comrade Mindu. Zafara nokuti mabuya anditi kuri wenyu kati kuno mukave mchimanya. Very good. Yes, thank you so much. Thank you so much. Kumushango kadi? Kumushakuri right. Anditi masema vachifara. Yes, vachifara. Mhuri dzofana kugara dzichitamba dzichifara. Ndizvozvo. Hai, very good. So naenda kudanirai pano. Nonga vanga vakudzai vakomana. Tati Kuzhe kwadziya, Kuzhe kwashata. Anditi viye isu toda kuti tione kuti nyika yedu namaproject atiri kuita handiti tine climate financing yatakata musunu handiti toda kuti nyika ichinda mberi imwe samascientist atakafundisa handiti vanhu vari kumusha vazive. Ndakambobvunza akauya masekula akanyogwa handiti report ikauya kadais book ngatai tautaura nomunhu wacho taura naye from the horse mouth kuti zviri papi esikuindepi handiti vakomana ndiye mubvunzo yangu amshoma hina kwanda bvunzai vakomana tivhunze ti very good. Hai kunyora pazvipepa tavadharasva aiwa ndizvozvo pei haisati hai mari sandirisiriro vakomana hai vanombonyora zvimapepa akavakomana pei arisiro sandiririro pei haisati yapinda isanaiswa vakanganisika handiti hai yakauya kapepa kedu saka nhau huru yatachitaura yanga iri nyaya yekuti nokuchinja kuita Kuzhe pamuri kuona zuva nezuva kuti hai badziya sezvimono rakatibaya tagara muriri kuti vanhu vanoti hai nesuwo tiri kutsva dai tagara mukati vaiti hai vana maaircon handiti asi nekuti iyo inyaya handiti kai imwe samascientist handiti toda kuziva kuti maadaptation measures angabatsira mazimbabwens vana vomuno panyaya climate change ndapi. The people of Zimbabwe vanoinzwisisa nyaya yeclimate change pakuti inoaffecta kurima kwavo, inoaffecta tourism. Yes, it also affects economy nemabusinesses evanhu. Saka kana tichiti zvoni adaptation apa tiri kureva kuti zvoni chinhu ichi chiri kuuya tinochiziva kuti chavepo, saka chine macauses achinoita, maeffects achinacho. So adaptation kutsvaga nzira dzekuti maeffects aya timagadzirise, tiite masolutions to prevent, or not to prevent but to cope or to adapt to the changes that are coming. Saka tinoona kuti vana vemuzimbabwe aiwa vakangwara zvikuru, vane macoping strategies akawanda nemaadaptation methods akasiyana-siyana including kuagriculture. Kuagriculture tinoona kuti there is a change in the types of crops that they are growing. So you find kuti farmers, they are now using these advanced types of crops dzakagadzirwa mumalab dzinovhuma kuti kana ukaidzwara nyange ukauya mvura shoma inokasika kusimuka, then wozoboosta nefertilizer. So zviya zvekuzotora mbeu yange iri mumature yatinoita rima yekare inoti kana ikambosimuka ikashayiwa mvura yotofa, we are putting it aside. Mazimbabweans, farmers edu, they are realizing these strategies. Another thing ndiye kucherechedza mvura yedu, to preserve the water, yes. So you find kuti farmers, they are finding new ways of farming with limited water. Yes, pane zvinhu zvakafanana inonzi irrigation. Yes, greenhouse. Zvinoita kuti papa pavanoita farming dzavo, they measure the amount of water kuita kuti pasaite waste. Measures atinoona futi development, Zimbabwe is developing very quickly. Pane building ari kuitika, so people are now realizing kuti kuvaka kwedu kufanira kunge kuri kuvaka kunokonzeresa kuti kana mvura dziya dzauya buildings asadona. So in our infrastructure development, we have these activities that people have to take note of kuti kuvaka kwacho vafanira kuvaka buildings akasimba nematerial dzinovhuma kuti resist that impact of the change in weather. Yes. Maseva ndosaka takakufundisa handiti ndosati vandoko kutevera mumwe nomumwe ndikati imwi vamwe chavapata zvangu. Saka nawe mataura nyaya yemaguta kuti kuriya vanhu vachagona kuriya nokuti kwakuuya mbeu yokuti inoda mvura shoma handiti zvichireva izvo kuti yedu yezvikomba iyi handiti ikawana mbeu iyoyo tikaisa mbeu muzvikomba zvepfumvutsa handiti vanhu vanorya. Yes. Very good. Hai totenda ko
mubvunzo wandisati ndauisa mai ndiuverenge. Saka kwai mataura emukataura zvimahighlight handiti measures matechnology atinawo mainitiatives nemapractice handiti ari kutoita positive impact ari pere zvanhasi zvokuti tikatai vanhu vachativhunza kakuti nhai vakuru ndapi mainitiatives amunawo ari paground ari kuita positive impact on climate change matechnology imwi oti mutaure kuvanhu ndikataura inonzi vatanga handiti vatanga vanenge vachingotaura imwi taurai. Aiwa, ndizvozvo ma-positive impacts atiri kuona on the ground so far ngandimbotarisa palist yangu iyi. Haisi zvakanaka kwakanaka kurifeka. Yes. Saka pane zvimwe zviri kuitika zviri kuita nemafarmers zviri tangible zviri reachable because ma-innovations edu anogona kunge ari cost effective ari cost consuming achida mari dzakawanda. Saka mafarmers edu vane zvimwe zvidiki zvavanoita like they are changing the types of animals that they are rearing. Saka kwane nema-guinea fowls. Ma-guinea fowls we know kuti they are resistant to changes in weather. Tuhuku twedu twatinorera to these small chickens mabroiler ikambonewa nemvura kana ikapiswa nezuva inofa yatofa. So there's that change in the types of animals that people are taking care of. Another thing tikuona kuti vari kuchinjawo the economic activities. There is now beekeeping. Pane imwe futi yatinoti weaving and handcrafting. These are ways of trying to alleviate the climate impact kuti hatagoni kurima saka toita sei tota another 10 handiti kuti tirambe tichirima muvhu redu ataona kuti rakwasharara handiti tikada kuramba ramushuche tikanorima ipo mvura ikauya nokukurwa saka tombosiya handiti tombonoita mabhasikiti tichiita zvenyuchi. Ndizvozvo saka ma-initiatives ndeyekuchera maborehole closer to ma-wetlands nema-riverbeds because tikuona kuti mvura dziri kuita dzichitiza uko kumusoro dzichiuya uko kuma-wetlands uko. Saka we sink maboreholes tikuona kuti vanhu vari kuenda vachinoita matsime avo ukoko kuma-watering holes kune mvura dzakawanda uko. Another initiative yatiri kuona conserving ivhu riya rinenge richitorwa nemvura richienda. Saka vanhu vari kuita maplan yekuti to conserve that soil vachiita anonzi madhunduru. Madhunduru vachiumba kuti ivhu riya risadini risakukura nemvura. Yes, so you also find kuti vanhu vari kushandisa ma-fertilizer. The use of fertilizer is increasing. Chimwe futi chakakosha ndechekuti pane ma-indigenous species ari kuplantwa nevanhu vari kuchinjawo ma-species emiti vachiintroduce these new trees that can provide soil coverage. Saka miti yedu yemuno ndoyamukuti indigenous handiti kuti ndo iri kuitika dzvagwa yokonzeva kuti ivhu redu ribatane risamwashuka. Saka nyika inovakwa nemiti yayo. Very good. Ndofanira kuti mune muchiuya kwendiri asi tichiita zveclimate change zvakanaka. Zvakanaka. Tatoti mai vanenge voti yemweti handiti hai vaudze kuti touya handiti. Saka isitova kuti tine nhau yandiri kufamba nayo izvi ndichitsvaka maparliamentary namakansila vakapinda kuti hai haisani ingori nyaya yekuti ndivhotereivo wovhotegwa wopinda handiti wotanga wopa vanhu ufu wotanga wopa vanhu mafuta nekwimweri asi inhau yokuti hau tovafundisa sei zvizvo moona imi somunhu akafunda handiti sescientist tovafundisa sei maparliamentarians namakansila ava handiti kana general public chaiyo nenyaya dzeclimate change. Pane mutaura akataura kuti zvoni kugadzirisa nyaya dzeclimate changes it's not an individual thing. Hongu tingaudza vanhu zvokuita but it's a collective action. Saka munhu anogona kubata collective munhu ari paleadership. Vatungamiri vedu ndo vanokwanisa kuti to bring together everyone onto the table to resolve this problem. So tinoona kuti kuti tigadzirise nyaya idzi we need to empower ma-politicians edu with the knowledge, with the skills, with the values and attitudes that are needed for them to act as change agents. Because chinodikamwa ndechekuti ivo vatange basa racho vachizoti tinoritungamira sei tichienda naro kumberi sei, then people can follow them vachiona kuti vatungamiri vedu vari kutiendesa kwakadai so.
So pane ma-initiatives akawanda atiri kuita segovernment, atiri kuita futi sema-scientist kuti tidzidzise the parliamentary regions, ma-councillors edu. Saka tine ma-levels akasiyana atinotageta. Tinotanga pamusoro pa-leadership, toti ma-workshops anoitiwa kuti tiunganidze ma-leaders edu titovadzidzisa nenyaya idzi. Todzika to the next level, which is the tertiary level, where we say kuma-institutions edu ngakuitewo anonzi ma-knowledge centers. Kunowa ndiko kunoundwa ruzivo, vanhu vachigadzira ma-documents acho, vachiita ma-research, vachidzidzisa the people at the bottom. But we also go down kuma-primary schools nekuma-secondary schools, kunowa ndo kune the bulk of the people, vana vedu vanoda kuziva. So we recommend ma-programs ekuti ngakuchinjwe curriculum. So these are things that are currently underway. Curriculum yedu is incorporating lessons about climate change in the classroom, muma extracurriculum activities, ma-club nema-drama iwaya anoitwa kuchikoro, vana vari kudzidzisiwa. Textbooks, that information is filtering in and children know it. Even kuma-communities edu kuvabereki, tine ma-adult learning centers. Saka tine ma-initiatives atinokurudzira kuti aitiwe kuti vanhu vakuru vasingagoni kuenda kuchikoro va-approachiwa vachidzidzisiwa. So you find kuti pane ma-t-shirts atinopa vanhu, toita ma-radio programs, tokurudzira zve kuti ma-posters, even ma-community meetings, ma-community based meetings, kuti vanhu vasangane vachidzidzisiwa about these things. Zvese zvinotangira pakuti vakuru vadzidzisiwa, then it trickles down to the bottom. Hai, zvakanaka. Uye ini ndikutofundawo, handiti ini somukuru ndikufunda, saka vati vari kutevera vose nevanenge vakateerera, handiti vari kumusha vachivati hai, nyaya yekuchinja kwokuzhe haisanhiri inokonzerwa nekuti kwai ndinhingi, tose tiri responsible, tose tiri mail. Saka imwi ma-communities handiti makatarira, handitika role yavo ndeipi in climate change. Ende uye mataura nyaya yemaparliamentarians, I think mataura nawo yekuti vanosumudzira sei vanhu muma-communities zvakanaka. Asi ndoda kuti role ye-community ndeipi panhau ye-climate yekuchinja kwokuzhe. Right. The community is the one that feels the impact of climate change. Ndo wane the major responsibility of changing. If you look around in our communities, pane vanhu vane ruzivo yatinoti indigenous knowledge. Indigenous knowledge here is very important pakudila nema-issues akadai. So as a collective, kana tatanga pamusoro paya tichidzikisa neshoko redu kuti ma-community leaders take the leadership, muchidhonza vanhu venyu, kunoita kuti tiite ma-conversations anotivaka. So we are talking about engagement within the community, vanhu vachionesana kuti road dzedu hatsina kunaka. How do we come together? Mombe dzedu hatsina ma-grazing lands. How do we shift? Mvura dzedu hadzichafambi zvakanaka. Uko panoda kuti tiite something. How do we resolve those issues? Leaders can come to facilitate, but the community is the one that has the major responsibility of putting the resources together and coming together to solve these problems. So we see that these community initiatives, although they start at the top, but it is required to vanhu vari kuzasi vaite participate, including ma-stakeholders akasiyana-siyana. Tine ma-stakeholders akasiyana-siyana, ma-chechi, tine ma-local groupings, tine ma-NGO akadaro. Those are constituted by people who are at the bottom there, so they can come together to formulate ma-solutions anodikamwa. Hai, zvakanaka. Pamati machechi ndafara ndikati vemweya vanofanira kunge vachizira, handiti vachireva kumazuva vachinamatira kuti nyika yedu isamwashuka uye isadiwa nekuchinja kwokuzhe. Asi hai, ndafara nokuti imwi mavuya, handiti mukatifundisa uye ndaitaura namaiziro ngati ndoda kuvadana ma-scientists, vamwe ndichavavinga kwavari ikoko, handiti vave tigare pasi tiziwe, nokuti ezvi kana ndikangohwa kwomuri ndinotaura ini vanoti watanga mudhara uya taura zvasingazivi, asi zvamai kudai magona. Hai, very good. Ndatenda, handiti imi magona. Saka tiregai tindoona kuti tiri mukati madamana maiswakamira sei, asi ende mberi tichiparidza kuti we must act now, handiti kuti climate change yakufanira kutonge ichipashurwa, ichimwashurwa, ichirakashwa zvekudheki, handiti very good. Hai, totenda maita basa vaminto, handiti very good. Muno mundaremi
aiwa handina hamuna very good vakomana vachakuone handiti very good